Ina muchigara muchingonetsana. Amene wakana anenge ayikopaparika kunge manyoka. Kuti vanodhakwa nezvakasiyana. Ya. Fana wangu wataura. Havapindirani pamamuvi. Chinoza chinonetsa chinhwani. Pane mumwe munhu anopenga asikade kuzwa nyaya yekuti anopenga. Anotaka kutaura kuti ndo anopenga pati apa iye ndiye wacho asiripo. Ndopane nyaya iri kukura kwangu kuti ndakakura chikozwa kuti vanhu vanotopenga kuti vanoita vanotaura. Saka ukatoona munhu andotatu yanopenga ziyati anotopenga. Samunoziyana. Uyu kambara ndokuziya Tsuro. Aiwa wakaputora nekupenga. Unoziya atoti kupenga. Izwa zita racho Tsuro. Munhu anonzi Tsuro. Kupenga. John kandi waitaura kuti vamwe munhu ari mukanhasi asina chikafu. Kuzviitisa mudara ndonyanga tichiramba. Kuzviitisa. Kuzviitisa zvezviyo. Mafani. Boziwa ungati ushaya hupfu, ushaya mafuta, ushaya chekubika chacho. Mbare muno. Mumwe anotoga asitorina kana pekutorara pacho saka aiwa asina pekurara kuti toziziya kuti zvakato kwete kuti munhu ane pekurara arikwanisa kubhadhara rendi uri kuwana mari yekuti hapana paunomborara nenzara Mbare azviita. ngoza ushayaitwa mabasa tikoti unokiyakiya naupinzira kana city money unokwanisa kutadza kutenga hembe kana zvinhu chikafu Wo chikafu chacho chikuita dhora. Kana 5 rand. 5 rand unokwanisa kutenga loaf standard 50 cents. Just imagine loaf iroro uri 1 you can save value. Jolly juice inoita 10 cents. Jolly juice. Jolly juice inoita 10 cents. Kana takuda kutozotaura zvedu beside kuti vanonga vachibata tumagraft turi nani kurasa marara kuita magardening unototenga nodzi sparkle drink 2 liters. Sparkle inoita mari. Inoita $20. Apa ite dola ira. Kuno vanozoita kuti kugeto inoita $1 but kuno kwatotenga $20 cents nekalife. But unokwanisa kuafford kutenga 1 liter recoke kana Sprite kana lemon but nenyaya yekuti inoita kuda zvinhu zvakawanda. Uri yangu yakuita kunonamana. Ndo wanga tichitaura vai. Ayo shut up man. Ndikutaura newe. Ndokupaparika kunge manyoka kana mukutaura mai man. Inda. Ndonyaya yanga tichitaura. Shut up. Mablangu. King. Mirando. Mouth yacho yakanyanya mukoma. Dry mouth yei. Kana lita zvaro recheri kana. Chii chinokonzesa dry mouth? Ngoma ukabvunza. Aiwe. Kwandiyoda chinototeza. Handiti zvaifanira kuti musomboti yaiwo. Dzakati black guards dzakaita zvakadaro. Ngoma chi? Ngoma. Ngoma. Isi manje hatisi kudziridza kazvimadrugs. Ikati kutozviziva pada kutabva mukuru wandudi tese. Madrugs ese. Orondrura. Ekera kutengerai. Hamudi mixe rekati tautaura. About drugs, you don't say my head. Banja atikwani. Because tikarotasa kodhenia ine zvinhu zvakawanda zvakasanganiswa kuti iburitse iyo. ike maside symptoms acho ndokunga munovaziva kuti akawandisa anoyani pakawanda. Dry mouth is one of the side effects. Hallucination. Dizziness. Unotanga kuona wona zvimwe zvinhu zvisiri impaired concentration. Change it test ndiri kukuudza zvinhu munyika yako wega zvakakuitere rapid change of mood. Nowadays according to codeine large numbers are now manya. Vakupenga. But I retired. Asi wakambomanya. No, wangu wapadhuze. Chinoitika nje kudai break. Ukaona vanopedzera kubvira tichitaura tikataura 3-4 hazvibudi. Ukaona pave vanongozitotanga vakutodaiso vanenge vachirova nemapani mapati mapirisi kamataiza pamo 1 pakurara iwonwa 10 pakumu akanzi 1 pakurara anonzi 1 pakurara mataiza pamo
iyanwa 10 pakumwe anoita mari madhaisa bo 10 cents. dolari 10 iwo unozviziva seurandi 10 cents Ndinoziva ndogara kugeto. Panotengeswa mbanje, panotengeswa bhiya, panotengeswa Oh, musomboti, zvatinenge tichitaura pane kuti- mahure anobhadharisa mari. zvatange tichitaura kuti psychiatric ukuthi tenge tichinyembera Psychiatric ndokuziva through kuti psychiatric ndokuziva through kuti ndemafesa Uyo anotora ma-CPC. andaembenda ndichinoona ariko ndokuziva kwanakaita psychiatric ndo CPZ ende tu ndine vamwe mafesa angu anotomwa saka ndombomaperekedza tichiendawo iwo kana kubhiya ndomwe anoperekedzawo chinotengawo bhiya rangu kana kenonomwewo mabhawa kunana joy center kunana fng ana stodat eris tendates kana kwamatute ivo vanenge vachiziva kuti kudhuze nekumaraini kunowanika chii mapiritsi ava vanomwa nebhurongo dzavanga vachambotaura dzinopengesa izvo zvinoita kuti vazoenda ona manje kambanangu mataya angu ina ndiripe mapirizi wava kunditaura zvese tati zvinopengesa kana zvauri kunwa izvo zvinopengesa ndinhatsamuka ndikoti green yano blue red medipiki green ndozaitaata hadi kuudzwa kuti vanopenga anoziva kuti anopenga kamuzori unopenga munoretsa akutotishauta ndatotorerwa muutanatsano karova zvinhu izvozvo chete ukangoudzwa nemunhu unopenga unenge wakutopopota one time but president ichokwadi zvinhu izvozvo hazvidiwe ende tiri kuedza kuti tivataurire vateerere vamwe vedu iwo hatisina kunyanya kupa taski yakanyanya iwo enda ungonoedza kuti pamba penyu ipapo umboswatura dhingo papasa ipapo cheteanondinetsa kozi ndimi makatanga naye obvangoya kurodha makatanga naye saka unoswatura wakatanga manje iwewe udakutraya mese ndikuedza mese vanoshandisa izvozvo kuti mureke kozi ndikatomutaurira anobva saka ukutaura zvekutaura nevanhu hazviri right kana takutaura madrugs kutaura mbanje dzehep dzinote drug yasiyana nanacodaine diazepam saka iwopo wakaona kuti wakupenga chii chakanyatsoitika inavanhu vakonoti ndakupenga wakaudzwa here ndakuudzwa ndakupenga saka ukunoziva sei ziya kuti zvinopengesa wazvinga wanaya vaitsuru kune vanee ndichiona ivavo kuti dzawanzwa zvakuitwa kana inini zvimwe zvacho vanandakuita futi handina kuti nandakupenga nandapadhuze vanazoita kuteedzera zvadzinoda idzo iwo unoziziva sei munoziva kuti munhu anopenga wakamuti anopenga anokutotati handipenge saka wakaziva sei kuti wanga wapadhuze nana kutombodhomoka nani saka wakatombopenga kwete zvamuri kufungira kupenga kucha kupenga kone unoziva kuti munhu anopenga vanhu topenga zvakasiyana ndinopenga ndipare iwo kupenga kwako waipenga sei mapengero andaita akwe iyoyo kuziva kwako panonetsa kuti itsanangure ndaipenga unozviona here kuti kupenga so kana unototaurira unozorevisa zvaunenge waita ndo the way you see kuti nyandichidhomoka baibai amboita sokuti wakarealize kuti wakarevisa vaona kuti ndinenge ndadomoka chii chawakaita chakanzi nemumwe munhu wakupenga ine andakuita kuudzwa nemumwe ndakatozvoona kuti zvandaita this is very unnecessary like nina ndine smart roho kwanisa kuti ndarohwa neaddiction isina nasemi naikwanisa kukwepesa kuti masini chi ihembe kedza hembe dzako iwo dzako zvako unogona kutadza kupenga zvemaperenzi ndokupenga kapo zvinenge wajambira kuti iveri dzako iwewe unozosara uchipenga chii bozi ndakunzvanzi wakambotengesa inonzi chii muchechi imi vanhu sipadhibheti muri pakupersonalizani ngasapinde personal ngasapinde personal zvamufana iye zvaari kuita akuvamogo saka toita uzivawo futi kuti chii chikumutuma uri wamogo because isusu
mukuru wamadrugs imomo akatauya tombotera bro atokaritaya akabeura kana akangoma kumanje pauro pacho pakunonamana kuita because munozama kuti vanhu vakaita seava kuti vade padebate handita vanofimira because vanenge vada kutipinza mumatemba tiri kutaura zvinhu kuti munzwisise iye ada kuya nepersonal negative thinking ide saka ngatsiudzwe kabera ayazo ari revise your manners revise your statement kumbira regerero amaita bobo isawo sharp but munhu anopenga hadi kudzwa anoita hasha amutaura next time guys musati munhu anopenga unopenga munoitwa mahwani because mazaibo mavhuricom hadi zvekutaurwa chokwadi musaudze chokwadi vacomfort but chita kuti varegedze zvinhu zvinodhaka vasapute madrugs kunyanya madrugs vasapute madrugs vasashandise madrugs maarv anzi vari kuita vari kuisa mutombo hanzi anovedzera unozati chii zvako mablamu kanzwa nyaya inotaurwa chinzi hanzi tikati nyaya iri kubva kuhlanyana akutaura zvaasikaziye zvaasina kuona hanzi nani ndozvakaitaura kuti ukavataura runopenga zvangu handisi pakukriticize mukoma kuti vanenge zviri right zvinonge zvichivabvuma but hazvibvume vanhu vese ivo kusaidi kwavo zvinenge izvozvi zvitumburwa izvi zvichiri kutoyaruka izvi pakuhakira ndo zvinonetsera kuti unoziva kuti vanhu vakatsiurwa yanga tichimbotaura yai kuti munhu akatsiurwa akanzisiya zvakaipa ada kuudzwa nemunhu waanotya but akaudzwa zvinhu zvakaipa nemunhu aanenge asingaachidanda chiri muziso memunhu zvinhu zvakaipa chete zvakaipa chinhu chakaipa chese hachisi right which is not good kuti uyorwe madrugs handidi ukatsiurwa nyange munhu acho kari kadiki kana rizombe hazvina kuipa but unofanira kuteerera zvinhu zvinodhaka hazvidi kuti munhu ashandise handiti ndanga imbotaura benzi ukataura kuti unopenga rinotanga kuti uyu munhu anorwara kana kuti uda kukurowa munhu akuwirirani andimuona saka vari kuregera madrugs tiri kutovati zviri right tikakurudzira zvakanyanyisa hatisati tane zvatinokwanisa kuvaitira zvedu but asi patinokwanisa tinovarangarira izvo zvauri kutaura ngaikova tikombira wakati mbotauro tine mukanwa kuti taura yenyu mudaro izvo zvauri kumbotaura zvambokuzwa nani kwezvo ndini ndikuzvitaura kazvina kubvunzwa asi ndiri kuzvitaura kuti zvinodhaka ini ndakupa ndokatsimuka tiri kufamba nako 20 say no to drugs unombonyarara ita aiwa kune zvinodhaka ndokupenga kwanje waziva matanga nyeye yekupenga kwanje waziva tanyarara anyarara chiplad ndotaura here ndochitaura here wakuita kuda kuchengetedza ati makumbira kutaura muna kundidzosera microphone ndikumpindura akutaura handini matiti timbonyarara timbotaura ndabva ndavapa microphone asi inini hangu ndirungora